Hi, Shumba. Honorable Ziambi, I'm very disappointed, my brother. And I shout, are you my real brother? Muri Shumba Chaichere. But not only that, Jamsiri Shumba, why would you really be so desperate? Kuenda kunem profita kudombosha. Masuka koko momu pastarangu kuti indofana kufa. And then madaro futi mchisao stara meri ipapo. Nda vishaya kuti mweo waba kupi. Munondi wenga pakushika pa chinano chekuti mutoti ndofana kufa. Nekuti ndavunza mivunzo mparlamenti yenyika kuti komadini kuregera basa reo justice iri. Ne statement za makaita pa judgment yana Justice Joe and others against the Chief Justice. Mosika ipapo. Saka zara kidza kuti ndo mawaniro nyamaita basaka kuti musike pamasike papo munenge kuchenda kuma profita yayo, but my expose wakamanji and my expose nekuti vamunofamba naye nemunhu yeye akatsvaga namba yangu akanditumira zvese ma picture pamakasika pacho kana muchida kupikisa nguva yacho munani and madaro kubva mamhanya ku meeting ye PEC yanga maenda futi kunotaura imomo kuti vanhu mukapinda meeting imomo vakutyei muite zvamunoda muise munhu wamunoda. Inini handidi hangu kupinda ku meeting ye PEC yezanu PF ndezvimwe. Ndoda kunanga panyaya yangu inini kuti mungade munoda kundiurayira chii. Saka ndo agara ari maitiro enyuka even kuna president ndofunga munotoenda kunotoita mishonga iyoyi kuma profita yayo. Vanhu vari kushaya kuti hamuna akataza basa kudai Ziambi Ziambi ari kudini kudzingwa basa uku PP makwidzwa futi maenda and your lead of government's business. Zvigaro izvi kune munhu aive opposition aive MDC zvatinoziva kuti muzopinda kuzanu PF mamabva kuMDC and chete musangano unenge unonyanyo kudza vanhu vakapanduka and so forth. Izvi hazvinei neni pandine zvekuita neupenyu hwangu. Izvi ndiri kunyorera director general CIO ne information yese kuti ainvestigate and chokwadi chobuda. Imimi you are on the Zimbabwe Human Rights Commission report of having incited violence. Makaita violence kuurungwe mukarovesa vanhu vekuurungwe. Ndosaka ndichiti vanhu vekuurungwe chero vakada kufarisa sei ndinovati munhu uyu ndiakakurovesai nguva yema by elections akaitika ndamira sei independent ikoko ndikandotadzawo campaign. Zimbabwe Human Rights Report captures you and you are the Minister of Justice yet you're supposed to be investigated and so forth. What really are you trying to do? You really have exposed yourself. Manje ini ndinonamata handidi kunyeperai ndiri muhwisiri ndinonamata nevafundisi vehwisiri that you don't know. Ndinewomwe futi wandonamata naye. Izvi zvikada kuitwa kwatiri isusu tinonamata zvinoexposwa. Maexposwa manje sa minister and inyaya inonyadzisa inyaya inochemuka. Handitarisa muparlamenti katarisana munonzwa sei. The question vangani vamaitira izvozvo but iye zvinoizvi nekuti mada kudhila neni Themba Peter Mliso munoexposwa zvinodonha. Hamusi vekutanga vakawanda chero vakada kundisungisa vachindishungurudza vanogara pazvigaro apa. Vana chombo vari kupi? Vana chihuri vari kupi? Zvamunoziva imimi vanhu vamaifamba navo vana chombo nhasi makuda kuita izvo kwandiri. Inini ndinonamata kuna Mwari ndinoenda pamadhango aya ndonamata and ndo zvandinoita. So isusu we are a special family which is anointed. Takazodzwa isu tine ushe hatingobatwa batwa nevanhu vasina basa vanofumurwa ngezvamaita.
I am disappointed that that is the route you've taken. Murukufamba nana wengi musengi. Chairman we youth akauraisa umwe munhu kuchegutuku. Akatenga mapurisa akakava aneropa. Ndimno gama kativenda. Mujeri chai chai uyu akajwa kuma primary elections. Ewo kansela kuzanu PF. Ndiyo amunoti anga achichea province. Wamuno imposa. Iya akajwa. Saka imimi, you are now leading a cabal of murderers. You are a murderer yourself. You beat people up in Urungo West and you think you get away with it. It's the president's prerogative to appoint you, but it does not stop us from telling the president who you are. Izvo handiri gere. Iwewe nana July moyo, nana muda, you have created a cartel. Makuda kufamba, muchitora ma provinces, okay? Nenzira idzodzo. You are July moyo's key person in Marsh West. I know that. Everybody knows that. So, you have been exposed. The same way I exposed July na muda, wapindo futi have been exposed. It is unfortunate, my brother. But I can tell you, uchadona pasi se popo raibvisa richidona kuti pwa richipwanyika andi revenge kutaura kwandaitaita isoso kwa exposwa tato protect wana mwari. In Jesus name we protect that nothing will touch us as the Miliswas. You must know that we are covered by the blood of Jesus Christ. Amen.